pamusoro iyi zuva racho ndorava kuti rirumbirire mberi. Regai tichiti gaga Muroora mudoko unowandiwa waigara nana mai pano kubva kare kare chindororwa nyajosaya nguva ita akusiyireiwo kuchipe ubhuku chigara nyika dzoka kuhondo nyamanya nemazamu akatora kuti zvitonge adzoka kuhondo manya nemazamu akatora pamusoro iyi muchiona ndakamira dai ndini Muroora mudoko ndaigara namai ndichipinde mumusha munomu ndaiwirana namai zvisingamboiti asi baba aiti yowe Muroora ubocha handimudi hapeno zvakangoitawo mwari musoro sarai here gadzu tete akati Muroora wanyu taimbomuone patouch line yowe pabhaumorao pabreak gate waimbodini zvikazodini hapeno zvaakangoita wakangoti heni matumba amonana zvikazodini ndiye sarai panounganidzo concrete yerodhapa mai pamhira apo akadodaro zvikazi yowewe zvikazodini paconcrete food for work hakuna chaanowana ngoti murume wakari kutaundi ndiye sarai. Saka ndingoti chidzere chazara icho kusimuka pana pahugamba yokuti mai ndaiwirirana nawo ranga riri gamba mai zvadaro paya ndazonga ndaona nawo akudai yowe shuka waisaishoma yowe mwana ngewangu ndindakabara ndindakaona 9 manzi hapeno zvakangoitwa mwari. Sarai akamuka akarara ari kuhope anaodzoka amwe nangu kani. Saka tinongoti munhu mind your business, mind your business mumusha muno toziva kuti muchadosiyana muinda nekuzodini. Saka ndangoti ndisimuko neiro riri hangu handichina pandichadini. Ndinoziva kuti izvozvizvi muzukuru wape humbowo business, mind your business mumusha adzoka kuhondo shuwa here akamanya todzika edu ngatidzike todzike basa ndindi kuda kure bhodhi